Zvino zvakanaka kwazvo. Ini ndoda kukupa warning chete ndaina handimire kutaura. Wavhura madhoo nekusaziya politics kwako. Wavhura madhoo muzano. Haikona kumwe ba muzano imomo. Ndo mavhura madhoo kuti chindiitai zvamunokwanisa kundiita. Kana muchiti makachenjera. Muzano ndo munobva chimoto chako. Mune varume kabuzano. Vari kuona zvandiri kutaura izvi handisi kupenga kai. Handina kumbopenga kai. Ya family business kai. Anotaura achiti nyika iramwe nemunhu asina kumboenda kuhondo. Vana vake vese titaurire kuti vakanga vari kupi kuhondo. Vaisa mumakabinets vese. Ndikutaura ino yeZANU. Vana vake vese kava. Mai navo here ava kuMozambique kwacho kwaita uko. Ndo vazaza mucabinet. Mumaso menyu. Pamusoro pazvo haasi president haana kuina election. Ai. Apo aid. Hapana kwaachafamba akanzi welcome as a president. Ari kuzviziva zvezvo ndiri kutaura izvi. Hakwanise kununura Zimbabwe. Ai. Ari kuzviitira macrimes ake. Ari kuzviitira mhosva dzake. Kuti munozondisunga kai. Muchandimisa pamberi pejustice chai. Handifanire kuenda kujustice kusvikira ndafa. Ndo paari uyu. By doing so, abata hostage 20 million people vari kuti vanofanira kusafa kusvikira yafa. Zvino ndiri kukukumbira imo muZANU PF macho imomo. Munoti kudii nazvo zvamaitirwa izvi? Munoti kudii nazvo? Nyika irwiwa kona to kona. Kona to kona. Hapana mwana weZimbabwe wese akanga asiri involved. Toona zvaakuita. Aitora kuita yake manje yababa wake yakunzi Emerson manje. Makatarisa. Mese kwamuri makatarisa zvatoitika kaizvo. Nemunhu asina kumbowina election. Kana kwakadedzerwa election usiku hapana anoerekta munhu. Ane mhosva uyu munhu. Dzamunovhara zvenyu asi mukuziva ndiri kutaura chokwadi. He's not a clean person, this man. Chiona izvakuitika manje. Vanhu vakunzi safai dzimwe 5 years under my leadership. No matter hapana anondida munyika. Ndirogara chete munondiitei. Ndo paari kawo. Ndo paari. Ari kuvhura hondo kuZANU PF. Kwenyi ikoko pati kwenyi ikoko. Ndo kwaarida kuona kuti ndiani akachenjera. Kwenyi ikoko. Ndo kwazviri kuitirwa izvi. To prove that ndiye anopfura mese muri ikoko hamuna chamunoziva. Ndo justice ikwani iyo izvi kuitika izvi. Iye namaraba. Muri kuvaziva vanhu vari kukonzera zvese izvi. You know these people. Vanhu vari kukonzera kuti zvisvike pazvasvika apa. Inauguration, cabinet appointment, zvese izvozvo zvisina kana meaning. Where do you think Emerson can go and borrow money? Achinzi as president. Kochi chinoitika kumwemwe yeZimbabwe inopinda kunana Mpiro hospital nichadzokerera zvakare nana Paranenyatwa vanosangana nechii ikoko. For 5 years. Ndo zvaari kutaura kawo.